Hi guys, welcome to our channel Tifefaz TV. We are back again with the latest gossip yaziri kutenderera pa social media. Chatunga Mugabe onyomba stana mushure mekunge as we all know stana akanyomba Chamisa achidedzera kuti iye ane madegree, Chamisa ana madegree haana chinhu chichichi. Asi this is what Chatunga wrote on his Twitter account. Anyora kuti iye stana is a fool. How can he say Chamisa hasn't achieved anything politically? Someone who was a cabinet minister for 4 years and was also a member of parliament for more than 10 years and is currently leading one of the biggest political party in SADC. Ndo zvataurwa naChatunga. Akauya futi akati that's why akatadza kuchengeta MUKADZI. This is what Chatunga said. Chatunga ari kumunyomba, ari kumutuka kuti iwo wakufarisa, ari kutaura zvinhu zvasingazivi, of which nevanhu vauya vakataura zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya yacho vakadedzera what has Chamisa. Mumwe munhu ataura akati what has Chamisa achieved. To start with, the guy has been stuck in one place, losing election in 2018 and 2023. Ndo zvataurwa nemumwe munhu akati I'm disappointed in you son, achireva Chatunga. Mumwe akati the cabinet minister role was a handout. Let's not act like he got that through election and stuff. Plus why pin the CCC party achievement to him? MP also win on their own tickets, campaigning and popularity. Personal as a politician, he has nothing to show for. Ndo muto zvatarwa nevamwe vadedzera kuti Chamisa hapana zvaanombofana kuti show up, hapana zvaaita. Is losing ma-election since nyaya zvinye zvanogona kungoluza futi muna 2023. Mumwe akati stana is like a mudiwa would they both brag about things they never achieved. Mumwe akati just like your father unotaura chokwadi and unotaura mafacts, achireva Chatunga. Mumwe akauya akati stana is suffering from intelligence diarrhea. Mumwe akati common sense is not actually common. Vamwe vakati who is stana? Vamwe vati stana stana akanokorwa tsoka uyu. One thing he has brag about is dating a pokelo. Anzi akanokorwa tsoka, chinhu chaanofarira ndichongoti yeye ndakadheta chipokelo chichi. Vamwe vakauya, mumwe munhu akauya akati these bomb claps realize that kana uchida mari ye-idiots attack Chamisa vanoda zvemahara nekuti ivo vega zvakaramba. Mumwe munhu adedzera kuti in Zimbabwe everyone who attacks Chamisa is leaning on ZANU-PF. No two ways. Ndo zvataurwa nomumwe munhu ati ZANU-PF chete. Mumwe akati Chatunga anotaura zvinhu zvinonzwika, taura chokwadi. Mumwe akati stana imboko chete uyu, hapana zvanoziva, anofunga kuti pono ndo kuti achievement. Mumwe akati stana ndima ititi vechirume. Ndo zvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda. Mumwe akati stana is still immature. Mumwe akati the only thing stana achieved is being a 42-year-old teenager who brags about sex with ama 2000. Pathetic. Ndo zvataurwa nemumwe munhu akati stana has a body of a buffalo with a brain the size of a mosquito. So ndo nyaya iripo. Chatunga ataurawo zvake nevamwe vanhu vataurawo zvavo pamusoro penyaya yacho, because munongoziva mega ndo zvakataura stana aivhaira achibuda achiita vhidhiyo achidedzera kuti I have achieved more. Akadedzera kuti yeye mungandifananidze naChamisa inini, saka kana muchindifanidza naChamisa yeye ndiri muhombe chichi. Saka asi Chatunga munomuziva kuti hanzvenga anongotaura chokwadi. Saka vanhu vadedzera kuti aiwa Chatunga apo wataura aya anonzi mafacts. So ndo nyaya ngatauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.